Hallelujah, somebody. Zvinoita seuri kumhanya nekuti une bhoti, but uchashamisika munhu achikupfuura achifamba pamusoro pemvura. Zvenyama zvina bhoti is more attractive because it's very fire. Hallelujah, somebody. What is to lift up our hands? What is to surrender to the Lord? Maziso ako anokurasisa ndavanochiya zvepanyama. Nzeve dzako dzinokurasisa nawo dzinonzwa nezvepanyama. Ndosaka uchiita zvoku, ndosaka uchimhanya. Zvaunoona ndozvinokurasisa. Vakati usimudze vako masikatana kuti mari dzarura mwoyo wako. Ndegone kutanga ndagadzirisa zvinhu zvemweya. Zvenyama ndozvatinoona, zvenyama ndozvatinochiva, zvenyama ndozvatinoshuvira, asi ndidzidzise kuti nditange ndagadzirisa zvemweya. Matthew chapter 6:33 inoti tsvakai mari neumambo hwavo nekururama, zvimwe zvese zvichawedzerwa pamusoro. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all other things shall be added unto you. Nakunamata kuti mwana kutsvagai kupinda matsvaga anoita mari, nokutsvagai kupinda matsvaga anoita musana yekurura, nokutsvagai kupinda matsvaga anoita capital yebusiness, nekuti shoko yote matenda kuya kukutsvagai zvimwe zvichandipera. Business inganipere ini ndichikutsvekere nayo, business ingandidzingirire ini ndakanamwe mari, zvimwe ngazvinditsvage ini ndiri kutsvaga wedenga. Vanaomwena kuti mandibatsire kuti nditsvage mari, inzide kutsvaga mari. Ukagona kutsvaga mari zvimwe zvese zvichakutera. But unoona chatinokoshesa ibusiness. Sunday service yakuremesa. Takutotsvaga takutorana. Because tine zvokuita dzepekuyenda. Tsvaga mari. Money is going to follow you. Tsvaga mari. Opportunities will follow you. Intercerious in that area. Intercerious in the way. Olha só para mim. Deus é bom. Hoje não vai mais cantar as barulhas de bater. Digo não vou puxar aí como se eu vejo os doces. Digo não vou puxar uma boa como se eu vejo os doces. Digo não vou puxar a colorada. Compida com farinha. Digo não vou puxar a colorada. Compida o bem wako. You believe Jesus. Believe to pray. Father, in the mighty name of Jesus. Lord, we thank you this afternoon because of